Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane Urutsvaga chimusango muno. Tsvaga mombe dzomba kwedu dzauya nanzo dzichikuma nechekuno. Saona zvakakodzera kuyani pana pandauro walula. Anke ndo pane road isina mafunzi. Hapana uchandijairira. Apo office wanoteza kuri walula. Iwo yani pana paunoteza futi kuri walula. Wangu munyamere chi? Ai ndakuskwinyiwa ndakuende. Wakwenda ubona baby. Unobika sadza ndisharambe. Ah baby kamufana ukona zokonzeresa. Ukona zokonzeresa. Ndeza kuri walula. Sorry. So who is Jedza? Jedza mkomana netwa Takunda Cloud nyakaura kazarwa mswa 11 May 1998. Where did you grow up in? Jedza akakurira kufiyo but akazomuvha ina akazoya kuchita ndoko ari best izvezvi. When did you start your comedy? Makomedi tongotedu takatongozvarwa zviri muropa but takazozvidiscover last year kuti aiwa masipotsa ndopedzwa. Is it full time or short time? Tototi full time boys ndokutori kubasa chezvo zvamai manje. So how many comedies did you do? Macomedies akawandisa aperi mukamwenda pa YouTube akawandisa ndato kanganoti mangani but akawanda. What about the challenges that you face in the industry? Ma challenges tinawo akawandisa financially plus mukona kupusha futi ma works futi mahora kana usina chibag zvinhu zvacho zvezvirema mbichana. So tell us more about your family. Jedza anogara namomzi yake ne little brother yake. Mudaro wake varipo futi Maid. Asati ake aroora aiwa achiri chikomana big. So thank you so much. Okay, thanks. See you. Urutsvaga chimusango muno. Tsvaga mombe dzomba kwedu dzauya nanzo dzichikuma nechekuno. Saona zvakakodzera kuyani pana pandauro walula. Anke ndo pane road isina mafunzi. Hapana uchandijairira. Apo office wanoteza kuri walula. Iwo yani pana paunoteza futi kuri walula. Wangu munyamere chi? Ai ndakuskwinyiwa ndakuende. Wakwenda ubona baby. Unobika sadza ndisharambe. Baby kamufana ukona zokonzeresa. Ukona zokonzeresa. Ndeza kuri walula. Sorry. apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane